apa kwandabva ndichirwa nezuva ndakanga naambirira kumba pakuita kupisa ma1 zuva racho kupisa zvoti iwe ma1 boss ma1 ipapa unoziva kuti mumzi kumusha uko ndakatonetsana naye mufeti musuno paikandifonera ndikati ichitoda imwe mari bosi zvaitika ndizvo ndakavatumira mari samumzi ndakaiti musatenge fertilizer bosi hakuna ita se saka iwo bvawazongoita se wazongoita zvemusoro wabva watenga apa vaperwa futi nemari manje vakutondifonera vachiti wada imwe mari kuvatumire panenge pakaipo unongochitora batanidza bata handichangovatumira hapana ekutamba unovatumira handindowana mamwacho anenge wakatongofunga kuti mvura ichauya but hakuna kana mvura bebe but still pakaipo hakuna pakaipo ma1 saka unongochiteko kana usiku inini zvandichita ndichitoona hangu mamovies angu palaptop pangu ipapa unochona mamovhi izvi zvandaita manje ka mashure uko ndaimboona manigerian mamovhi ana Rams Noah ana Van Vick ana then uya akamboita Nadia Buhari Mai Azuke nevakawanda but ndainyanya fara topfana tumwe tupfupi so tutu tupfupi twanahanzi anapipirwa nemi ndito exactly utu tokuekta Tom and Jerry utu Tom and Jerry vakaita Tom and Jerry ndozeri pamakatuni kangepo pane akazoekta manje paimbwa kamwe kasonga indinakidza sokuti haikakuti hanzi Tom I am man Tom and Jerry ufuna gwegwe kamulungu kane manga ukabate ukakweshe afeyaka but mazuva ano manje zvakuita ndezvoti ndakufarira local manje local content kuseri vemucountries medu vari kurova mazuva ano vari kugona zvakaita sana ananijo ana comic elder neanonzi comic pastor nezvimwe zvichangosumukirai zvanzi frets donzo nana Mai Jordina hava kutraya ana Madam Boss but manje mazuva ano manje zvimwe zvandava kunyanya followa hazvototi kana nguva zhinji ndo zvandenditori mazuva ano zvito ndakatedzana naHoly 10 nanyaya dzaHoly 10 Mai Titi baby unofollow Mai Titi kando ari kurira kamazuva kurira kuti sechifollow ine mai nantombori zvemukomana nofollow Mai Titi aiwa baby inzonzoka Mai Titi ndo ari kurira mazuva ndo ari panyanga boss asi urwa ina handidi kamukomana nofollow Mai Titi baby usadaro kana baby aiwa kana ikana choda zvekutofollow Mai Titi obva tosiyana nini but usadaro kana ndikutokudza ndo zvandiri kuda handi wakati zvandiri munhu anofanira kutaura zvarinoda nezvasingadi but anditi ingoriwo Mai Titi vanondinakidza bekuba kwakaenda ujeri vachizobuda chichi mukadzi akashinga Mai Titi akashinga ke but kana uchizoti ndo zvauda netika kana kudai zvekufollow Mai Titi inobva wasiyana nini but usadaro anditori serious andikumbotambe tori serious papo unongo watondiomesera bosi nenda saka zvobvarana handiti zvekutera zvovharana ndezvipi aiwa zvekudanana kwedu but Mai Titi hamino iwo handizoti wakavavengere zvangu but unoziva tichi vanhu meno zvavatori vanonakidza uraiti saka gara wataura kuti tikuita seapa baby inini unongo wakutoda kutondiomesera because zvafanira kunzi usadye sadzi zvafanira kuti usadye sadzi nditi because ndindi kudya sadzi iwo nditi usadye sadzi kuti chitaura kuti ukuda zvekufollow Mai Titi kana kuti uchida nezvangu taura tigendigare ndazi azvonetsa baby iwe ndichitokuda ndotokuda unotondida kana uchindida ikachisiya zvofollow Mai Titi azvonetsa chii chinonetsa baby chonziregedza ndochiri mumaoko it's fine ini neoka apa titorina ini chimboichiita zvokufollow Mai Titi wako handitaanokunakidza vane mbiri vanwangodhipisawo havisinayo kudhipisa wangodhipisawo zvako apa inda kuenda kupigona handokuto zvekufollow Mai Titi tobatana muite zvekufollowa naMai Titi ndikutokuza babai ndakuenda followa Mai Titi bye bye see you